Hello, varume vanohura, varume vanochita, varume vanohura. Munofariniko vakadzi vazorori? Idzai munzvera. Paipai pamunenge muchichita muchifunga kuti munofariniko mahiro. Munoziva here varume vakawanda kuti munzi vakadzi mimi munomoldwa nevakadzi. Vazhinji venyu munoona kutenga nhumbu yemukati. Mukadzi wako ndianza kuti hauna nduve. Mukadzi wako ndianza kuti bhurugwa raboka. Mukadzi wako ndianza kuti hauna bhutsu. Munowanikwa muchihurira vakadzi avo. Varume chete vanohura munomuhura. Problem yenyu chii? Mubvunza ndati mumbobvunzana pachena. Gambe rakasiyanewo. Chii chakasiyana pavakadzi? Chakasiyana pavakadzi because from what I know, sex is all starts from the mind. It's only in the mind. Problem yenyu chii? Mina ndikuudzei manje. Muri kuona maspika ekusurisa, magaro, matengi, masuweji, mapaipi ematuzi. Handitika aya mazhinji acho mapirisi. Ticheka ndikuudze manje zvinoitika. Muchafa. Iko munofariniko tizorori? Muchafa. Ende hura istereki mufe. Muhure chaizvo mufe. Muzive kuti Mwari agari kujeri kwenyu. Pese pamunohura Mwari anenge achiona. Ende kana mohurigwa nevakadzi votsiva, musakomplaina because ndimi munotanga. Hamungangorambi muchimbohurira vane vanhu everyday vachingoti engosi muchingojustify chihure. Problem yenyu ndeyechii? Ende zvakare inini kwache zvangu kana ndafa guys ndokumbira kuti varume ava musapa chikafu parufu kwangu. Ende zvakare varume inini munohura, please polisi yako 79 rand per month.